I'm very angry nezvaitwa nevanhu 3 Regina nevamwe vasikana 2 vamunosimboona pamaskits edu. Vaita zvinhu zvinonyadzisa kuita hutsinye hwavandiitira munhu webhacho. Ndoda kuti muone zvaita mumba mangu zvavasiya vakaita. Munhu vanhu kuti takushanyira but ndoda kuti mungoona vachiita zvematiktok vachiita vasiya vaita jangi mumba mangu. Mumba mebhacho kusiya vaita jangi yakadaro kuti ndichava ndotangira papi. Ndaona kuti ndivaudzika ndatoona kuti hazvingaitika ndivanyadzise ipo pano paFacebook. Ndoda kuti muone zvasiya zvaitwa mumba. Mundiudza kuti zvinoita here kusvika pamba pebhachura wosiya mumba makaita sezvi. Ndoda kuti mungozvionera mega. Onai jangi maring lights angozadzwa pese pese vanoita matiktok zvimadustpan onai ande kitchen madish towel ari pese pese. Regina nevamwe 3 munosimbovaona vachitamba mumavhidhios aya mune muchiti vakasenga vane zvinhu zvikuru. Onai zvaitwa mumba mapopcorn akazadzwa pasi esai. Onai izi poto iri ini ndiri bhacho handitomboishandisi poto iyoyi handitomboishandise yavhundurwa payanga iri vaisa mapopcorn vapopa madzipopcorn vakadii vakadya vangosiya zvakadaro kutasira bhacho raona izvo kana stove zvese radio chaiyo onai zvazviri neukata unoiwana ari pamusoro apa zvinonyadzisa izvi. I'm very angry. Regina nevamwe vasikana 3 nanashe naqueen handizvide izvi. Onaiwo mumba mebhachura masiwo makadai madrinks angomwiwa maglazi pese pese pakazara zvinonyadzisa izvi. Maring lights vange vachiita matiktok avo mabuckets everything zvingori muno zvangosiyiwa zvakadai izvi. Ndo chicho ndiudzewo da kuti munditaurirewo zvizvo kuzobata madustpan sekuti vanotsvaira zvese izvi musinge usvina zvese izvi madishito anga akazara pasi zvese izvi zvinonyadzisa izvi. Hutsinye hwavaita mumba mebhachura izvi hutsinye hwasikana musazviite futi. Munoona vanhu vaya vanenge vakasenga mune muchivachiva muchitiva nemazangalewa vane mazangalewa but onai svina yavasiya mumba mangu svina yavasiya mumba mebhachura ndiri very angry. Handina kana mufaro nazvo izvi. Hamungamusii mabika mumba mebhachura mosiya zvinhu zvakazara zvakaita janki so handina kana mufaro.